Ah, muchirongwa chatakapedzesera kakukupai e, taiudzwa nevekomiti vachitaura mafambiro avakaita e, mukuedza kugadzirisa chikoro chino kuti e, chinge chakati twasa zvaisanganisira kusungwa zvaisanganisira kutukwa zvaisanganisira kushungurudzwa kwakasiyana siyana e, sekutaura kwatakaita ka kuti pane vari kuzouya pachikoro kuzenge vachibatsira ava vanhu vauya namambo naizvozvo ndo chikamu chataanacho pari zvino kuti tione kuti vachange vachirifambisa sei basa irori rangu zita ndinonzi andrew neshamba senguva dzese mhuri yezimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kudrumas media drumas media taking you to another level Mubatsiri wedu auya, hatidi nguo ti nguo apinde mudare apedzese dare tatipa dzakakumurira ndipo padzinobopewa. Ndatenda hangu because ikatosvikona jobu kana kati ibopa amagarirani inofanira kuziva kuti ndikatiza kumunda ndinobopiwa. Nenyasha dzake dzaita kuti tive pano tese nhasi rugare kune vanotenda. Handina hangu manzwi akawanda, manzwi ekutaura. Ndingangoti tinoda kutangira patakasiyira. Hariruya. Ndine manzwi andakaprofita pandakasvika pano, kana munhu anga aripo wese aiteerera, handiti? Chandakasvika panapa ndakutsanangura manzwi akawanda. Ndine vanhu vandakangodeedza mazita avo ndichiti ndanzwa inini vana vachidonha, asi vana kudonha kwavanga vachiita munzeve dzangu ndanzwa manzwi ana kuchema kwavanga vachiita vachidaidza manzwi eana amai vandanzwa vachidaidzwa mazita, asi manzwi aya kunzwa kwandaaita inini zvakuda kuti ana amai manzwi enyu hatingagone kuti nhasi tikuudze kuti sei vana vari kudaidza mazita avo. Moteera kudare ramambo Mutoko kuti mugone kunzwisisa kuti sei vana vari kudonha mazita enyu ari kunga achidaidzwa pano, handizvo? Asi chiri kundinetsa ndechekuti pamusoro pemanzwi andakatsanangura nekudeedza kunoita vana, vana avo handivazive. Kana mese panapa handifunge pana anondiziva. Vamwe vanogona kundiziva kundiona, asi ini handava ndoziva. Kana pachikoro panapa handava maticha andoziva. Hariruya. Kana vana vacho handivazive. Vana pawaidonha, vana waideedza mazita, mazita awaideedza vana iwawo ndo mazita andakaudzwa nomweya, ndakanzwisisa munzeve dzangu inini achideedzwa. Hariruya. Chaida kutsvagwa ispirit yekuti chii chiri kumbopa kuti ana amai vadeedzwe mazita api, kwete kuti inini ndawati ana amai vanhu vari kukonzeresa kuti vana vaite sei. Muri kupanzwisisa? Saka ipapo pari triki garika apostori. Kutaura kwandiri kuita, ndiri kutaura ndiri pausungwa, wakandisungisa ndiri pausungwa. Hariruya. Saka inini sebasa randakatanga handigone kurisira pai panzira, nekuti ndakaritanga ndichangoita zvandichatumwa nemweya kuti ndiite sei, ndiite kusiri kuda kwanga asi kuroda kwani, nekuti dai nanga ndine mweya wokutya kuti a zvandasungiswa nevanhu zvirege ndiregedze kupedza basa ri mangwana vati a muprofita muprofita here ari kuprofita zvinhu zvekunyepa. Haleluya. Hangu zvipi izvozvo ndomuka mukazvitarisa kuti kuuya kwandiri kuita panapa hakusi kuuya kwokuti ndiri kuuya kotsvaga kopfema kana kutsvaga mari. Hakuna mari yandiri kuwana pano. Haleluya. Ndinoda kutiwirirana. Hakuna mari yandiri sei yandiri kuwana pazviri, asi ndine matambudziko. Ndine vanhu vatofuta mukatiwo ndirizodzwa muchiti matinanga, asi ndimi munowana vane matambudziko. Saka munobatsirika sei? Ini ndine matambudziko, ini handina dambudziko, ini ndine matambudziko, but nhasi nondisowa vanhu vamakupinza busy. Haleluya. Saka zvakanaka hazvo. Ndiri kuti Mwari ndiye achatungamira pamusoro pebasa rachaita pano. Ini handina changu pamusoro basa ripi nekuti Mwari ndiye achapinda. Mwari ndiye uchazovawo loya rangu kumberi nekuda kwekuti zviri pano iyo Mwari ndiye anoziva. Ini handachandoziva asi ndichakumbira kuti Jehovha dai vazvisa pachena rugare kuno vanotenda. Ndatenda hangu. Handina manzwi akawanda. Ndichakumbirawo kuti panapa pane vaprofita here vari panapa kana n'anga. Ndokumbira kuti musununguke handiti nekuti pane pamwe pamunoita makirawa pane pamwe pamunoita pamunenge muchiita masowe echechi handiti e, muchitobatsira vanhu asi nhasi uno taapana pakawanda vanhu handiti ka ukuramba wakagara pasi mangwana uchiti une sowe rani sowe rako saka izvozvo maprofita ese ari pano sumukai nekuti nyaya iri panapa uri kuona kuti inini ndiri pausungwa nenyaya ipi nenyaya asina kuchenesa nzvimbo iyi imi maprofita ari kuno kusungai mese kana n'anga dzacho sumukai mese because basa radaita panapa rinomontiwa nemi saka sumukai sumukai toni Hallelujah. Hallelujah. Wapana kuti ndogona. Asi ndinotenda kuti eh, anotipa simba ndiMwari. Anoita kuti tikunde ndiMwari. Kana pane anotenda kuti basa raanoita rinobva kuna Mwari, ngaasumuke tiite basa raani. Kana anotaiwa indotumwa naasekuru panapa ngaasumuke nekuti tinoda kuita chinhu chii? Hatisi kuti zvandichataura nini ndizvozvo asi chandiri kuda ndechekuti ndoda kuti kana pane waprofita waprofita zviri pano toita basa ramuri kuona kuti Ndimi makuda kuprofita here makutoita noise? Ndokumbira uyai apa. Uyai apa. Vanhu muonekere. ngavawe ngavawe kumberi. Uyai apa muonekere maprofita. Haleluya. Isusu pano tatosvika. Urikuuya here baba? Ndokumbirawo kuti wakazvipira wauye pano. Chekutanga ndoda kuti mundiseche. Uyai pano wakazvipira. Handina kana gemenzi. Chiuyai mundiseche. Wakazvipira. Uyai tione. Ana mai, uyai uyai kumberi kuno. Kunyengetera ndimi makandituma Uongo dzakwana ndimi makandituma baba. Yes. Wotamba na baba ndimi makandituma baba. Haleluya. Chekutanga ndisati ndataura nevarume ndo vaprofita. Muri maprofita mese kana pane n'anga yo. Ha? Muri maprofita handiti? Awa tinotenda. Eh, basa riri panapa nderedu tese handiti? Ndichakumbirawo kuti ndikukumbirawo vanouya uyai mundiseche musa mundimutotora nyunguwa. Uyai tione. Zvese zvinobvumiwa. Sechaita sakuguya museche. Musatye, musatye. Pinzai muoko vaone homwe. Chivhureika. Vhurai makatimo. Nyaya yatikutamba nayo panapa ndeyespiriti, ndeyespiriti. Aleluya. Spirit inogona kuonekwa nechi nemweya, haioneke panyama. Saka izvinhu zvinonetsa kuzvinzwisisa because ispirit. Munhu kana achiprofita, munhu ukamubvunza kuti iwe unoprofita sei, mumwe munhu agona kutadza kutsanangura kuti anoprofita sei. Aleluya. Saka zvemweya zvinouya kana nguva yacho ichinge yaita zvega, nekuti simba raMwari kana chinge rakugara hautyi, ende rinokutuma nekuti ndo zvawakaita sei, zvawakatumwa. Saka ndatenda hangu. Muda kumboimbirwa here kana kuti zvakatokwana? Ndatenda. Tichakumbirawo kuti vanhu vandasumudzawo, ndawasumudzira nyaya dziri papi, dziri panapa, tisati taenda mberi. Tisati taenda mberi, nyaya dziri pano ndo dzandavasumudzira. Ndinokumbirawo kuti pane zviri kutadzisa kuti vana panapa vatadze kurarama zvakanaka, vachidonha, vachivhunduka, vachidii, zviri kumbokonzeresa kudaro zvacho zviripo pano zvatavinga zvimbori zvii? Ndo zvandada kuti mundiprofite, muprofite panapa, vanhu vachiita sei, watinzwa. Ini handifani kuzviprofita ba, inini ndaiva kubatsirai imi. Ndimunofanira kuprofita zvipi maprofita, tochiona kuti zvichabuda ndizvo here zvamaprofita. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Areruya. Inini ndimire pano ndoitwa Madzibaba Jeremaya. Ndonga vazhinji vamwe munondiziva. Ndichiri kugara mukati menzvimbo ineyi, ndichitumwa neMweya Mutsvene, ndichiri kunamatira patongogara apa. Ndichizobva ipapo ndichienda paJerusarema panonamatira Madzibaba Terminage. Ndisati ndaenda kwaMadzibaba Terminage, Mweya Mutsvene waMwari wakandituma kunzi pakati pechikoro chenzvimbo ineyi ndaona nhau yeusatanist. Asi zvandaona nhau yeusatanist, ndaona vana venyu vanobhiridha ropa munhu nemukana vachienda kunodonha. Mweya Mutsvene waMwari ukanditsanangura, ukanditi Areruya. Angokubatsira pichana, usatsanangure mazita evanhu. Indi ndakaprofita ndichidaidza vanhu mazita. Mazita andakadaidza handina kunangidza vanhu kuti ndiwo kukwanisa zvipi. Saka ndikukumbirawo hangu imimi mese, ndakuprotectai, musadaidze vanhu chi mazita. Profitai chete zviri papi. Kana nyaya ndichimira nayo, ndomira ndiri chi. Ndatenda. Handisi kutaura nhau yemazita, asi ndiri kutaura matumirwo andakaitwa neMweya Mutsvene. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Aleluya. Zvechokwadi Mweya wakandituma nevadaro venge tinawo, tikatumwa neMweya Mutsvene, tikavaka muteuro panapa. Tikavaka muteuro panapa, Mweya Mutsvene wakati handisi kutaura zvakawanda, asi nhau iyi ndoda kuti muione. Pamazuva ari kuenda kumberi tichifamba, kune vachauya kuzopedzisa basa ripi iroro. Aleluya, aleluya. Mokutaura ndo mazwa. Haleluya, haleluya. Faro kwamuri. Inoitwa Baba Kaseke. Haleluya. Namata ndi Gospel Faith Apostolic Church. Sechi maziviro nemanzwisiro andinoita kumweya waMwari, ndine chirevo chandaidzidziswa pano. Ndikati pano pane chiraramo hongu chemweya yesatanism iripo, asi pane chikamu chenyoka inorarama ichitendera pano. Nyoka ine kutambudza kwainoita wana nekutora simba raingagone kunotora ichitambudza vapenyu. Ndo chirevo kumweya waMwari. Haleluya. Amen. Rugare vanhu vaMwari. Haleluya. Ndiro Baba Chikuku. Ndogara vhesi 79. Ndinamata chechi inonzi Vateri Mweya. Rugare. Haleluya. Pokutanga ndandisipo bangu paitika nyaya dzezipi idzodzo. Asi sanhasi unowo ndiripo. Ndine nhauwa ndikudzidziswa pachikoro. Rugare. Asi pane mhepo iripo iri kutenderera. So mhepo yezveripo iri kutenderera. Asi ndine zvinhu zvandiri kuoneswa zvinotendera pano zvakafanana, tingangoti vanenge vanhu here kana kuti havasi vanhu here, asi ndine zviri pachikoro papi panapa. Zvinhu ndizvo zvinobata basa rekuti vana vaite sevanonodonha, vana vaite sevanonorwara. Vabereki mukanovaona vana ava dzimwe dzenguva mboti dzimwe dzenguva kushaya chikafu, vakunyimwa chikafu, rugare vanhu vaMwari. Asi inhau ipi iyoyo? Rugare apostori vaMwari. Haleluya. Asi pari panyaya ipo dzimwe dzenguva zvinenge zvinoda kubatwa, ini ipo handina kuti pakaita sei, ndigone kubata. Haleluya. Asi ndikogona kuitira mashure mechi mamwe chena zvinhu zvipi? Rugare. Haleluya. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Amen. Eh, nguva yose tichisvika pano ndine nhau yandadzidziswa. Ndaona mukati menyika ino mune dutu. Chekutanga poshi. Chekutanga poshi mukati menyika ino ndaona pachiratidza kuti pane mushonga. Asi mushonga uyu wakaratidza kuti wakaenda kunochererwa nechepamberi peofisi zvishoma shoma. Tobva ipapo tichiuya nenzvimbo yekugate ndaratidzwa zvakare paine mushonga uripo ipapo. Zvakare pane klasi yandadzidziswa ichiratidzwa kuti mukati meklasi imomo ndaona kune munhu anoti kunge kunze kuchinga kwaratidza kuti kwaenda kunodoka anopinda mukati memaklasi ndichiti haleluya kuna Rufaro kwamuzi. Amen. Rufaro kwamuzi. Amen. Ini ndaratidzwawo kuri kuneta kwevana kukuratidza kuti vana vanoenda vachinopera simba sevana vanono vanoita sevana vari kununwa ropa zvishoma nezvishoma. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Ndichizoratidzwawo paine nyoka yanga ichiita senyoka yanga ichienda ichino nanzva vana zvishoma nezvishoma kusvikira vana vasvika pakuneta panozosvika pakunodonha. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Chikamu chibva chadarika chakadaro. Areruya. Eh, pana ani azvino zvimwe zvinotaura? Areruya. Tinotenda Mwari. Mumwe nemumwe ane chikamu chaasangana nacho nemaonero aita sei? Eh, ndinoda kubvunzawo vanorarama vari nzvimbo ineyi. Pane zvatsanangurwa nevanhu ava, pane zvamuri kusanganawo nazvo here pano? Vanorarama vari panapa kana vanogara munzvimbo ineyi, pane zvatsanangurwa nemaprofita aya, pane zvamuri kusanganawo nazvo here panzvimbo inoyi? Taurisai baba tinyatso vanhu vese wanzwa. Kutaura kuti panooneka nyoka inotyisa yekuti unoshaya kuziva kuti inoraramira pai. Areruya. Ini handisati kupfinhira because vanhu ukawasi kunzwa sumukai munyatsopedza vanhu wanzwe wese wari kunzwa. Hamusi kundinzwa. Ndiri kuti inini nhau yenyoka iri kutsanangurwa iyi tinotombosangana nayo yekuti ukaiona iwe unotozvibvunza kuti nyoka inogara paiko iyi iri kumborarama iri pai chaizvo chaizvo. Ndo zvandiri kutsinhira. Areruya. Ndiye ega. Pano vari pawangu. Ambuya handina kuona hangu nyoka asi sekuziva kwedu tanga tina mumwe murairidzi wanga uri pano wari headmaster. Vakomana, Ngatinyararei, ngatinyararei vana baba uko. Ndiani? Tanga tina headmaster ainge ari panapa pananga ndiri SDC chair ndiri panapa wainzi Madam Masiwa. Vakati nerimwe remazuva wafonerwa ndifunga neutungamiri hwavo vachiti pane zvinyorwa kana kuti zvaidikana kunge zvichitorwa kuofisi. Waiti wakamukira round kuma 1 2 wachibva pamba papo achienda paofisi apa. Wasvika pamusuwo weofisi wakaona pakaungana nyoka yanga iri nhema yanga yakakurisa. Laki rekuti nderekuti wachienda wakaenda wakabatidza foni yavo live. Wachienda ipapo nyoka iye paakaona kuti waiona yakatanga kuadvanza ichiuya kwavari. Hanzi ndakadzoka neshure ndichidzoka shoma neshoma. Ndifunga tangoti pfuurei apo pa chirokari chakawakwa pamberi pacho pane masteps aripo. Hanzi nyoka iyoyo ndobva yakaenda sei inonopinda. Asi kuseni kwacho ndazouya ndichitarisa pakapinda nenyoka iyi. Nekukura kwayanga yakaita zvakangondishamisa. Zvakaramba zvichingondinetsa handina ndakakwanisa kunge ndichitaurira zvakanyanyisa ndo mashoko andakanzwa musoro. Areruya. Eh, panapa manzwa atsanangurika ndiri kungonzwa parutaurwa nyaya yenyoka. Ini ndiri kunzwa. Handiti musandipe mhosva kuti inini ndiri kuita kunzwa handisi kuporofita. Handiti eh, dai ndiri ndiri kuporofita vanhu vese munondiziva here imi? Handivaziva vanhu handiti ini ndati ndaita basa riri pano randisiri kuporofita ani. Ramuchaprofita imimi wari kuona muchibvumirana kuti shuwa ndizvo ndoita basa ripi? Ndatenda hangu. Ndatenda hangu. Areruya. Ndinotenda manzwi amuri kutsanangura, mweya waMwari uchinditsanangura, ndiri kunzi hemeni shuwa nyoka iri kutenderera pano. Areruya. Zviri kutsanangurwa ndezvechi? Ndezvechokwadi. Tinoda kunamata kuti Mwari atitungamirire. Torai mvura muise mudhishi kana kana muchigomo moisa mvura iyoyo tikumbire Jehovha Mwari atitungamirire kuti nyoka iuye papi. Nyoka isati yabuda hapana chiri kunakidza mati maiona hapana chiri kunakidza manzokuprofita chete torai mvura nyoka iuye tokupa nyararai kuti zii takamirira nyoka ichiita sei. Chief, tikaramba tichirasa hunhu tichapara mhosva tiri papi? Musawarairwe ipapo. Haleluya. Pane nyaya iri kunetsa ndeyekudai so. Hama dzangu muda kununurika, muda kubatsirika handiti? Asi imi macho hamusi kubvuma kuita sei? Kubatsirika because mukati menyu umu ko kana uchishandiswa nezvinhu zvausingazive kuti zviri kushandisa ukaunge waudzwa iyoyo unodii kungoteedza kuti ubvisiwe hako zvipi usingazive ukange wakuda kurwisana nemunhu ada kutokubatsira kuti iwe ugare muchiedza wotanga kurwisana nemunhu iwe ukabatsirwe ita sei because nyaya iripo ndeyekuti nyaya iri panapa ine pairi kubvira pairi kubvira pacho tichakutsanangurirai sei kuti inotangira pano nhengi imi muchibva mamhanya kumapurisa ndokubatsirai sei ndokubatsirai sei because nyaya yenyu iyoyika yenyoka iyoyo ine pa ine mainenge ichibva kwayakatangira ndokwatofanira kutangira kuti yakatangira panoti but imimi muri kuti tikakutsanangurirai kuti zviri kufamba zvakadai pamamhanya kumapurisa mandidaidza zita rangu saka mukuti ndini ndikuroya ndizvo here toita sei saka handichagona kudaidzeka because even kukudaidzai mazita hakusi kuti ndiri kuita maproblem but kudaidza mazita kudaidza kana spirit yasatan ichifamba ichikupa rinonzi gamba kana mvuri rakaipa rekuti iwe mwana wangu otonhaudaidza zita rako zvitsvage kuti sei zviri kudaro ugadzirisa nacho. Waripo here? Waripo. Hariruya. Kudeedza mazita wandiri kuita hakusi kureva kuti ndiri kunanga munhu. Upanzwisa? Ndine murume andaona inini ari kupinda chechi asi ari kuita semurume ari kutungamidzwa pamberi muchechi. Kutungamidzwa kwaari kuitwa pamberi muchechi mumusha make murume uyu atadza kugara zvakanaka even mhuri dzake atadza kugara zvakanaka mumusha asi mweya wangu achinzi murima pane anonzi murima. Pamusoro vanoremekedzwa vose pamusoro chose tinoda kutenda tenderewo nditaurewo zvishoma maybe regai ndiuye nditaure stanza yechechi vabata zviri chechi yesavadha. Chechi yesavadha ichechi isiri yanhasi, chechi yakare kare haisi yani yanhasi. Right, regai nditaure ndichidai isusu kuchechi kwesavadha muchanditendera kuvhurawo mavhesi so that ndosapota zvandoda kuti nditaure. Tiri tese muri kunditenderera? Haleluya. Handisi kutenderwa, it's fine. Kumbira, inzwai, teererai. Munondirasisa panetwork yandiri kufamba nayo. Ndabvunza ndikati murume andiri kubvunza aripo here pano? Anonzi murume wacho ari Nyambo. Mune hapo panapa but pfungwa yandinoda kuti ndiise kwamuri ndoda kuti vanhu vajekere kuti chinonzi savadha chii. Oh, it's fine, thank you. Haisi kubata chechi. Ah, it's fine, thank you. Samunhu andiri kutsanangura. Ndabvunza ndikati murume uyu aripo here pano? Haleluya. Aripo here? Nditaure naye. Ndandichataura naye achipindura papi? Kana achindakana kunzi munhu anonzi munhu ndakanangwa. Ngapi ndakanangwa iye aripo ndichipindurana naye. Munozofambisa mashoko asiri. Baba maingoti haapo. Handiti murume uyu angaite sei kuti titaure naye? Tine manzwi atoda kutaura. Atoda kutaura ekuti murume tibatsirane naye kuti tigone kugadzirisa zviri kunetsa pano. Tiri kubvunza ndimi varidzi venzvimbo yasati kuno ngatikuzive. Tingaita sei? Pane hama dzake dzinogona dziri pakati. Dziri kupi? Hama dzekwaMurima. Vana wacho kana kwaMurima. Nyamba. Wangochiramba ya nyamba. Pane mumwe aripo? Pane vamwe. Ndimi. KwaMurima wakawanda. Ndimi here baba? Manzwa manzwa andataura? Ndati pane nhau iri kuitika yemhepo yasatani iri kutenderera yakutadzisa murume wekuti agadzikane kana even kugara pamba pake nemhuri chaizvo even mukati memusha nehama pane zviri kuitika mumusha imomo zvimwe zvinhu zviri kutonetsa pamba ipapo zviri kuitika here musha menyu Amen. Hariruya. Andisataura zvakawanda handiti? Manzwa aripo ndeyekuti handisi kunangidza munhu asi nyaya iripo ndeyekuti tiri kuti satani kufamba kwaari kuita handiti ka anoteera spiriti inofamba ichiteera ichitsvaga chii zvangofanana nefoni inofamba neneti inototsvaga pane network kuti ite sei saka ndiri kuti murume uyu dai anga ari papi nekuti mumusha maita rumwe rufu rukungoitika rusina tsarukano paita zviri kuitika mukati memusha imu zvimwe zviita senge zviri kumunangidza asi ndakada kuti ndikubatsirei kuti murume dai anga aripo tamubatsira because ane mvuri raakaberekeswa kumashure kwake rine spirit yakaita sei yakaipa mapanzwisa baba kana asipo manje zvinonetsa kuti titaure nyaya yemunhu asipo nekuti mangwana anoti ndakanangiwa asi isu hatisi kumunangidza asi mvuri iroro nanhasi muri kunetsana naro mumusha menyu Amen. dai ari panapa abatsirika nekuda kwokuti zvimwe zvezvimwe zviri pano nhasi tikati zvikanzi nhasi handei mumusha mumurume uyu tikunosangana nezvinhu zvakafanana zvipi munogara kupi baba kumba kwenyu ndekupi kwakareba zvakadii kubva pano ndanzwa zvichinzi pane mwana aripo ari kupi Asara kumba yako achita rumirira baba wako arubva kuHarare. Kana muchikwanisa kuwabata wabatei tichibva pano kana dare ratibvumidza tichibva pano tichibva tasumuka tichienda papi motitungamira kusvika musha menyu imimi kana mweya wamwari uchitendera kuti basa riitwe roita sei imi mobatsirikawo nekuti ndimi namatambudziko kwete kuzoti muprofita akananga munhu handina kunanga wani ndikukuprofitai areruya hatisina kutora nguva chekutanga dhishi rawirira nyoka yataurwa handiti nyoka ndiyo yega iri panapa here maprofita aiwa because ini maprofita nyoka inini ndinoita zvamuri kundituma handisida kundiprofita zvandinotaura inini profitai zvamunoprofita ndo zvandichakumbira kubvunza kuti zviripo here kana kuti hazvipo Hallelujah. God now, Lord said, get ready for 796. Glory to God. 796. Eh, ameno shumbu. Topa ita sei panana. Ana amai vari pedo. Havapo. Topa topabatsira sei pano ipapo nekuti ana amai ava ka waifanira kuti wanzwisise kuti sei taideedza mazita ani awo zvawasipo eh, iwo waida kuziva Vanhu vasina kuziva kuti vana sei vari kuvadeedza mazita. Sei muprofita azoti imimi ndanzwa manzwi achibuda munzeve dzangu kuti ari kudaidza mazita enyu waifanira kunge wachijekerwa nezvinhu zvipi zvino zvawasipo panofambiswa sei Right. Pamusoro ana amai awa takazama kuwabata nezuro because ndandati kuna head kumachairman kuti vawafonere vakati isi hatikwanise saka ndakavafonera inini vakati zvanzi takatopiwa leave uye ini ndakumasvingo handikwanise kuuya ikoko ndo mapindiro akandiita inini Eh, pane waripo here? Waripo wacho ngawauye tionane navo. Mbuya Kazingizi varipo here? Wari kuuya. Alright. Mirenyi baba amai. Hallelujah. Amen. Ndinotenda. Amai. Pandakaprofita pana mamuripo. Handizive kuti pakuprofita kwaiitwa makanangidziwa. Makanzi muri muroyi. Ko kune wakandisungisa hamupo pavari. Nyaya iripo ndeyekudai so. Kuti mubvisa amai. Eh, Satani zvaanoita ndezvekuti mina ndingokubvunze chinhu wani. Amai munowirirana naye. Amunowirirana naye musanzvenge ndipindure direct. Musambonzvenge henyu. Ha? Vari kupi? Waripo here pano vanhu vakadedza? Waripo handiti? Mama, ndoda kuti mubatisise manzwa wangu handiti? Amai kana muri mumwe munhu batsirwai nekuda kwokuti mhepo iri kupa kuti zita renyu rideedzwe imimi kana kuti rikonekte kune vana ava hamusiri makatsvaga zvinhu zvipi mupanzwisa amai batsirikai mubatsirwe mubviswe zimvuri ripi kana mabviswa zimvuri riri ibvai mabva kupi zvachose mugone kurarama zvakanaka nekuti even kana muraini menyu munopesa makutotyiwa handiti zvakaitika pamuri hakusi kuti makaenda kozvitsvaga asi inyaya yekuti mushamwari handiti munhu anenge akakonirwa kutomboziva kuti akakonirwa sei imi hamutomboziva kuti makakonirwa sei handiti saka izvozvo izvoka itai kuti mubatsirwe tsvagai mweya ukubatsirei mubviswe paspiriti ipi mukaramba muri paspiriti iyoyo ah zvinokutambudzai amani because iko zvinhu zvatakuita ndezvekuti hatisi kunangidza vanhu ka asi iko zvinhu taakubatsira kubatsira kwatikuita inonzi operation taakungobatsira kubuditsa huipi hupi tahubuditsa hatina munhu atiri kunangidza zvinhu izvozvo tichaita zvatichaita pano kuti eh, howe inoteera muronga wani ndizvo zvatiri kuita amai saka imimi kana muchigona kurumurika nhasi muchabva marumurikira papi ehe nekuti isati tiri kutsvaga kunangidza vanhu tita kutsvaga kukubatsirai tida kuona kuti katakubatsirai nhasi nyoka iye ikabuda apa ndiri kuvhunduka vana vachityoka makumbo kai mune vana vari kutyoka makumbo akavhunduka mwana achibva atyoka makumbo hazvisi kuitika wane wana wakaita zvinhu izvi varipo here panapa sumuka itoni Ariruya ndoda kuti munzwisise mubate pane nyaya tiri kutsanangura handiti wana wenyu madonhero avari kuita nemavhundukiro avari kuita wari kumbokutsanangura izvi kuitika ini wangu wakwasatsanangura wangu haana ango ndangoona Vabereki vasina vana ngavagare pasi. Anongo ndaona rima ndikaita dzungu ndodona. Asi anongozviitira kuno kuchikoro chete kumba haite. Zvakanaka. Tsanangura baba. Mbereki wangu wangu mwana ini akatsanangura. Ndiye akatsanangurira kutangira pano pachikoro. Musi wadona. Eh akatsanangura varairidzi nemazita avo nerudzi rwezviri kuuya kwaari. Aitsanangura kuti kune chinhu chinonzi chidzamba. Haleluya. Ngati muteererese handiti? Isusu vanhu ava hativazive handiti ka? Batisisai zvinotsanangurwa. Ende isusu tangouya wasi hatizive zvekupi. Kuti mubate zvauri kutaura. Kuti isusu isusu chedu ndechekuti ndiri kuteerera. Ndichazobvunza mweya kuti shuwa zviripo here? Kana zviripo zvinouya papi? Taura henyu baba. Akatsanangura kune chinhu chinonzi chidzamba chitsvuku. Chira medium. Ndazomite misatari mazita. Koita nyoka itsvuku futi. Koita hari mbiri. Imwe yakazara, imwe ndiyo yaitsvagwa kuti izare kutangira paari. Eh, ndikati muchidimbu ndo mazwi akanyatsanangura. Vamwe ngavataure. Taurisai amai. Mwana wangu akatanga kudonha saka tangira ku aitaura medhemu ipana pachiti muna medhemu maindi muningi mama vanoda Musataure mazita evanhu. Yeah, ndakutaura. Ehe. Asi medhemu vanoda Pane mamedhemu ari kutaurwa ari kuti aitaurwa nevana wenyu. Pane wakataurwa apa aripo here medhemu akataurwa? Aripo. Ha? Eh, varipo. Pane asina kutaurwa here pane wakadaidzwa? Hapana. Ariruya. Inini ndani ndakateerera nzeve dzangu ndichinzwa zvaitaurwa nechi newana ndizvo zvamungotaura nhasi. Saka iye aingoti madam ninga vada kundipa vada kunditambidza mbiya ine ropa. Saka ini ndiri kuramba asi pano vakadzi two. Asi mumwe wacho echitwo anga asingakwanisi aitaura madam one. Achiti taseni mama vada kunditambidza mbiya ine ropa asi ndiri kuramba vada kubva vandimonya. Panguva iyo ndopaanotanga kutotiza chete munhu iye akutovhunduka otanga kuita sei kutogwina paye paye. Kutomudira mvura ndopaita kunge zvinani. Taurai tinzwe amai. Wangu ini makatanga kudonhera pachikoro panapa. Asi hapana zvaaikwanisa kutaura aingoti ndinongoona rima chiri ndobva ndadonha. Ndati ndoda wane zvawaitaura, wane wana waitaura ndiwo ndoda kuti wataure. Pamusoroi. Ndatenda. Wana iwawo wane maproblems yawo. Tichipedza zvepano wana iwawo mozotiona tikubatsirei zvipere. Hande. Kune mwana wekwakativhu wandakaona akadonha iye asi mwana wangu asi akapa nezvaakataura ndaona mubereki wacho asipo ndiye akapedzisira pedzisira kuti tizwe aizobatsirwa akati ndiri kuona mukadzi murefu akatsiga hari ine ropa asi mukadzi iye ari kuvhara uso hwake ndozvaichema achitaura achidonha achitaura sekudaro Alright, munoda kutaura? Ini ndangotsinhirwa mashoko ataura maererano nenyaya yemwana wangu. Mwana ini ndandatogara naye mukati mechipatara, anogara achingontaura kuti ini ndiri kurota Madam Nhingo anouya kwandiri achinditsika tsika gumbo rangu rakakuwara. Madam Nhingo ari kuuya pamwe chete nevamwe vanhu vekuchikoro akapfeka gauni ravo reblue. Ariruya. Ndauda uchikubvunzewo hama dzangu. Handi mazvinzwa sezvataurwa izvi. Inini wacho makandisungisa. Asi muda kubatsirwa neni. Pana patsanangurwa zvinhu zvakawanda. Hanzi chidzamba. Hanzi haringani. Hanzi imwe ine ropa imwe haina chi? Hanzi ndozvitsanangurwa. Zvikutaurwa newana wari papi? Wari panapa. Asi ini makandisungisa. Asi muda kuti zvinhu zvibude. Tomopaita topaita sei because nhasi ikazvibudisa muri munhu maita kundisungisa futi. Hallelujah! Hallelujah! Tese tochengetawo naMwari. Garika apostori. Tose maoko aMwari. Tikuita kuti vanhu muite sei? Mununurike. Hallelujah! Ndatenda hangu hatisina manzwi akawanda. Ini handina chekuprofita zvakawanda. Ndiri kuti kwamambo ndakusirai nyaya yemunhu anonzi Murima. Ndiyo nyaya yakusara. Panapa takuclear zvepachikoro. Munhu iye kana achinge apo kumba kwake kune zvinhu zviripo. Zvinofanira kuenda izvo zvidai kunzi ari panapa nhasi. Kutoenda izvo zvinhu chakati apa chakati apa chakati apa zvinhu zvoita senai. Hallelujah. Hallelujah. Hari neropa. Mukuiona here maprofita? Ha? Chidzamba chikutaurwa mukuchiona here? Chikamu chezvinhu zviviri ndokupura chikamu chekuti hari uye zvenyoka ndozvakukupura saizvozvo pandiri ndisingavharire wangu Daidzireka vanhu vachinzwa baba. Ndine chikamu chenyoka bosi nechikamu chehari ndozvikamu zviviri zvandodzidziswa zvandioneswa ndisingavhikiri wangu Ndatenda. Baba taura tinzwe. Mufaro wamunhu. Hallelujah. Nhau yenyoka ichokwadi. Nyoka maitaura baba. Tati pane zvataurwa panzi pane chimupurwa. Pane hari mbiri, imwe ine ropa imwe isina. Ameno zvatsanangwa zvese ndozvati muzvione nemaprofita pose pamwe achitaura muri pamwe muchitarisa. Ona hari imwe chete nenyoka. Ndozvandikuona. Ndatenda. Haleluya. Ugare. Ndikwaza chikamu chenyoka ichocho ndiyo iri kuchinja ichida kuchitsamba ichita senyoka ichichinja. Ugare. Haleluya. Hatifambei. Nenguva inoita yoita nguva yanekukura asi kana kana kwakachena saizvozvi inenge iri asi kana ukati doke inoti kurei. Ruvaro kwamuri. Inini pachikamu chenyoka ndikuratidzwawo futi jira rebhuleki. Ruvaro kwamuri. Ruvaro kwamuri. Haleluya. Haleluya. Aiwa tichatora tikatore nguva yakareba handiti? Kuprofita maprofitwa. Ini ndambokuprofita here? Ini handina kuprofita. Maprofitwa. Changu ndakungowawo musenzi wekukuitirai basa because ndaenda kuprofita indinika. Mangwana maenda kundisungisa futi. Eh, handienda ndapedza because patisataenda kakungu kwacho. Shumba, iyi tatopedza iyi. Takutokupai yemumwe murume ewarume wari apa. Ndiye takutokupai. Saka moita sei kumba kwai kune zvinhu zviriko? Ya ya administration yedu. Zvakanaka. Eh. Ndatenda hangu hatina manzwi akawanda. Muri mutsvene Ishe mune simba munoera munokudzwa. Garai nesu Mwari tichitungamirei tiropafadze neutsvene mugotitungamirira mugotirwira. Glory to for the light stage for the liquid divinity like your glory sage. Lord is the Hallelujah. Zvinhu zvatiri kutsvaga pano zvekutsanangurwa nemweya zvinhu izvozvo zvaka zvine pazvakaiswa aleluya zvine pazvakaiswa zvinhu zvipi izvozvo zvataurwa pano zvamange zvichitaurwa newana akuti munzwisise wana zvinhu zvawanga wachitaura wachitaura panapa ndikuona zvakati ndikuona zvakati ndikuona zvakati aleluya izvozvo zviripo zvese Bereka apostle. Amen. Tikabva pano tabva pano tichienda kumba kwarume wandiri kutaura uri apa wanga uri apa kumba iyo kune kofini areruya ndikutsananga zvinhu zviripo kune kofini nedende rine foja yechi yebute mukupanzwisa ndozvinhu zvandiri kuona izvozvi kuti sumukai tiende ndozvinhu zvasvika chibuda zvipi izvozvo ndatenda hangu wanorarama wari pano ndakuda kubvunza headmaster pana ndiwa ndada kubvunza vari kupi sumukirewo baba Kukusumudzai kusi kukunangai mundiregererewo nekuti ndimi mukuru wapapi nekuti mangoti tingangokusimudzai wandanangiwa saka aiwa regai ndipatsanangure kukusimudzai asi kuita sei kukunangai nhai baba makambosanganawo here nechimwe chinhu chatsanangurwa pane zvinhu zvataurwa pano chamunotiwa makasangana nechinhu chimwe chete Mati? Hamusati? Handina manzwi akawanda baba. Handina manzwi akaita sei? Akawanda. Eh, ndokupirawo kuti wani munhu andibatirawo ndipewo soti toda kuti tiende sabhuku ndimuchabata ndishiri tosumuka pano ariruya ndobva ndakuyambira ndichikuudzai chokwadi tisingazotenderani handisi kuti mundipe mhosva dzakawanda handiti tichabva pano tichisumuka takuenda takuenda kunoronda toda kusvika pa pakaoniwa nyoka ndo patichatorera hwema hwekuziva kuti nyoka iri kupi handiti asi ndiri kuti hama dzangu hatidi kuti kuzoti iwewe chinhu chinonzi nyoka chinokwadza nyoka inoruma wozenga hako wakuita mafanizi ekutambira mudhuze isusu tozokundikana kana kana zvinozotichivisa nechinhu wozosvika pakutuma wotipa kuti tisangane nemaproblem asingahati Nyaya yedu yakareba mhuri yeZimbabwe. Regai nhasi uno katigumire pano, mangwana katinenge toenderera mberi tichikuratidzai kuti zvafamba sei. Andrew Neshamba ndozita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga.